makafamba pamusoro chifu ipo papo yakazounza nyaya yechitu petakabuda taifanira takauya musi wa 30 tafamba naMaria Mutakura tichidozwe nyaya yakazi Maria wakauraya Chuma saka hakuna kuzofamba ba pakabva papinda yakauya iyi makazotiti saka muri kuti kunokumbire purisa kuti muende naro tiende naro bo no changamire tisakumadzenya panyaya iyi yakazi hamutami mafamba ngatangaroorwa munofamba sekubata taroorwa aiwa nyaya yacho mire muzimamirire yakaita motaito akasukumidza bandaka yaMaria iri yega yaMaria iri yega panyaya muri kusanganisa musanganisa nyaya yaMaria ka isi yeimi imwe mune yenyu yakamangarwa namukoma wenyu ndiyo endakati endai munodini munofamba modzoka mani anza bhozi tikada kuiti tidzitaure munomu. It's a case of mouth against another case of mouth. Uya chiti uyu wakandidai uyu wakandidai uyu wakandidai chiendai mukamaenda modzoka mupurisa anenge akutitaura kuti Changamire takafamba nyaya iri apa uyu neuyu havana nyaya ba ane nyaya ndeuyu neuyu ngekuti uyu uri kuti zvakati zvakati ndiwo unenge wakupurisenda nyaya yeava ndiwo uruda kuti purisendera iwo saka kana musati mwafamba fambai imimi mbuya musasimudze maoko nyaya nyinyi yakazi unoda kutanga aroorwa yaMaria iri yega unobatanga aroorwa iri zeno anopamutakura wachizodini wachizotanga zvenyu zviri muno avo vane yavo as brothers and sisters yavari kufamba nemupurisa. imi kana musina chokwadi chekuti Maria wakauraya endai motsvake chokwadi mugena Maria imi mwoya motaura kuti mwoya munomuramba kuti Maria takafamba naye wakazi haasi kuuraya yobva yapera yakadaro ati kudini mati kudira mapurasipatsanurano zviri zvangodaura awo musharuka kuti paino anotanga arora izvozvo zvokurora zvedu zvitorosika yawo mapurazi ane yavo yekuroora Mutakura ane yavo yekusukumidza saka dzakasiyana nyaya kusukumidza patoti yekuuraya mambo ngatitaimbai padare makataura kana musina kugutsikana imimi endai mofamba isu hatifambi nawo isu iwona ndo vasina kugutsikana pachavo anodini anohamba ega isu hati ndinoendaka panyaya yavo ka kuita kuti dzimwe nyaya ka kuti kanga tichiita pamwe tinokonfuzana kana kuti vamwana vanenge vasikadi kuzwa zvavanodini pane pekuti munhu unokutaura chinhu asi usuda uchizwaka nyaya yekwana Mutakura yake uyu ka akati akagara apa ndakamuti iwewe wakaita sei nyaya yemukadzi yabanyini akati Changamire undori nemunhu wako unongoinaye ukaona kuti pana anhu audo kutsambura unondoitawo unoita kuti uchengetedze murume wako asi anozoziva kuti mukutiraya udoprotecta murume wangu zvava zvazokonzera kutobvuma mudare nyaya imimi munoda kofambira nyaya yekuti munhu wacho uri kubva ndakauraya asi muri udo undofamba ngoti hamusi udozvizwa iye wakabvuma ndakauraya handaida uchengete murume wangu ngoti ndakanga ndabva naye kure kure kwamurambira kuuya Harare ndindaboa uyo akuuya uda kutanga udini iye akataura kuti ndasuda wamuurayaba vanga kuri kudzirondobhosopa kuti iwe usadini waupusha munhu yobva adonha ega apa akatoplida ndikati saka ndozvo uri kubvuma kamhosva yako akati ndisaiziva kuti ndakutopushisa kwekuti munhu unodi handizviziva kuti zvendaita izvi ndaidondoti kunge kudzinga kuti ibvepo iye kwaubva adonha wakabvuma mhosva yake ndikakutaurirai futi imimi last time kuti uyu munhu uyu wemuri kutaura nyaya dzoti toda kufamba wabvuma mudare munomu kuti ndakadini
asi she wasn't, it wasn't intentional. Akasuda kuuraya basi aidobhosopa kuti bvapo shambani murume oyo ndakabva naye kuri hautangi udomutorera aomona pana akabvuma pana. Saka kana muruda kufamba henyu kundoti pamwe mari dzacho dziripo asi chemunodoziva ngechekuti ngozi mwaanayo mwapedza kufamba muchade kuripa ngozi mwaanayo. Imwimwi musataura futi nyaya yekufambapo, mutorei mugara naye kuti iwe shamwani urerai dotore murume wako wakaridini unotaura ndakaridika wakabvuma muno recording titori nayo maminutes munomu ndakatonyora wakabvuma asina utombobvuzwa kuti changamire inenge handisi kude kuti ndiite zvakazoitika ndakanga ndiri kundonga kuti mushanje zvadaroba kwauchiita zvadai kubvuma ikoko kwakatokwana ende haana kumboita argue ende haana kumbomanikidzwa. Imimi chemungatoda kutotaurana mutakura ngechekuuye koripa mari yemwaida kufambira iye ngaichiuye koripa ibatsirane nemi ngoti ngozi mwaanayo ikasaya kunyamunetsa henyu imimi ngoti muri akuru kudai asi pamberi apo nyaya iyoyo ichazoizwa ngekuti wakaita wakabvuma iye kutobvuma kwaakaita ka ichatomunetsi itsotsi iye dzakaita abvume pane zvazo zitodii zvichonetsa dzasva yakabvuma apa anga agara pakati atangambira zviro zvakandoitika si handizvo zvendaidapo ndandiri kuda kundodzingira but mukudzingira ndakazodzingirisisa bvaashaika ndikati saka uri kubvuma akati ndiri kubvuma mhotso yangu zvakanakanaka imude kufamba imwe mumubvunzei musamhanya henyu kuti tizvivhareba mubvunze kuti iwewe pawakabvunzwa nachangambire nyaya yamainini akwaya wakati kudini kana iye haasi uchazviziva toplayer back video momuzwa akagara pachitaura kuti ndakasukumidza ndiri kude uchengetedze murume wangu. Ndikati ana mutakura ngozi mwaizwa here mukadaira kuti tanga tisikazvi imwe musangwara-ngwara kai makadaira munomo mukati zviro zvetiri tozwirawo kuti tanga tisi kutodini kuzviziya you said chaitirunetsa ngechekuti iye kumubvunza akagara unoramba unoramba anoramba aripo kutomubvunza pakapo ndachiti no ngatichipamba tinyatsokozwa munonyeperwa nyaya izwai nyaya ndati nyaya dzemunoita kunze nemunomu dzaasiyana. Munomu tine tumasipanera totinosundura mabhaudhi anhu aya anonyepa-nyepa aya wakataura ari muno imwimwi muri muno mukati tirikutozvizvo zviro zvetakanga tisi kutoziva pandiri kutoti ngozi maizwa here mukati tirikutoizwirawo muno. Imwimwi muri ana baba itaisa ana baba ripai ngozi mukunda wenyu wakapare mhosva kana musi kuda regerai. Imimi kwamuriti wakazoramba ngebe paakabvuma mamukagari pamagari akabvuma ari apa saka makazomubvunza akazorambirepi haana kuuya nenyaya yekuti haana kuwasamo ngekuti nhasi techi deti rake kakapuwa ndiri musi wateti mwedzi wamunoziya changamiro isusu taifanirwa kunga takanzi iri musi wa30 asi takanzwa yaskipwa ichinzi iri musi wa7 ndisina kukanganisa handiti ndizvo takatoita zvekuzwa isusu hatina kana wakambotifonera takazozwa nedziso renu ana mutakura achitoti hanzi nyaya yamusi wa7 ana mutakura nyaya yenyu ana mutakura yakafanana neana makanganisi. Ingozi ndakatomutaurira imwimwi chemusikuziva pemuchahiwa terinoti ndeye musikanawo ngepekuti nyaya yake mudare wakabvuma
imwimwi chiisiyai imwimwi muchiita izvo munoda kuita muchaenda une n'anga ichamuta kuti handiye muchatora kudini asi iye kuri kuti wafa nhasi Maria kudenga unendi nyaya yake wakabvuma akagara ndikatokozova naye kuti saka iwewe zvikazi handizvo zvindakanditida bachangamiri ndakanga ndiri kundonga ndiri kuda kuchengetedzawo murume wangu asi zvakazoenda ngepamwe ndobve zvakasvika ndikati saka une mhosva ndikati ana Mutakura ngozi maidini maizwa kukati tinotoizwirwa muno taisikadini taisikazvizivi aya mukombe bambo imwe yeye bambo Mutakura hamuzi kumuzwa here achibvuma kuti inini ndaindonga kunge kudzinge nhunzi ndisi kude kudai bavha zvatsvedzuka hamuzozvizwa here zvakafanana nematsanzendoroita ndichikupindura kubvuma wakabvuma akapienda unoziva kuti ukapienda uchinga kununura asi uchitopiya wakabvuma zvake that's why pakazonga pakange kuti takanga takuchiti tinombofamba timbozwa izvozvo ini ndechimubvunzisa ndega ndakwanisa pachishedhi musa wakanga chingonditaura kuti ndikageje nyaya yake soka waibvuma kungokuramba asi ibvumire imwimwi chizwa indumbi advice siyai nyaya yacho yakadaro mudare munhu mari yatoda kutomusamona munomu titomurova mhou nemwana yekuuraya utori nenyaya tiritomurova mhou nemwana muno imwi muri bhizi kutsvaka nganga imwi muitai zvezve nganga asiye muno mutiri muri bhizi ende muchaona kuti tamudaidza munomuka unobvuma uripa ngokuti mhoso yake wakatoibvuma titori nazvo mumaminisi titori nemavhidhiyo imimi mune nyaya dzenyu dzondumudzani dzekumba dzine mamwe maprevious dzekuzonongedzana minwe kuti imwimwe dende mwaizosvike kuzodai muchidai munoziva kuti anhu mwakutaura dzenyu mwaameka zvinosiyana nemudare munomu tiri kumutonga ngenyaya yemedha she pleaded guilty imwe henyu kana musi kuda kuti muwirirane imwimwe ndati inombotora nguva here ibo isiyai henyu kusvika kana munana Mei June munozonditaurira ngekuti iye haichamunechiba unoona kuti munhu uya wakangwara ngokuti wakabvuma munhu unoerengerwa nengozi munhu unoramba akabvuma akagara pauti ndakauraya asi ndakandisuda kuuraya chigadzirirai kuripa hakuna munhu unobvume mabvumiro emururama haisi nyaya iri nyore kubvuma mabvumiro emuruda mutora anhu akuru chigadzirirai kuripa kana kuti moisiya yakadini yakadaro mwaona kwamahlanganisa aitorambe kubvume asikazotouraya mwaona echiteperwa akamboiswe makirimbusi ikwe iye mudhara yakari kuoma musoro wacho ndiyo vanonga amboiswa mbama ndomuka achibuda mutereti vamuzivo mudhara wagwara pasi apa akaburitsa dhora apa nharo dzaakatanga nadzoka handizumbomungoda achasvika pokaane maloya nemaloya muno mwakawane kaloya kaitaura nyaya kuti ramurikabarikachitaura vamurivo vakati rapatirokungakarusvikirwa ndikati imwimwika mudzatonga ino aya auya auriidhoro inini munova ndimanikidzani ba ndinopa anhu hello rope and you hang yourself nyaya yaMaria muri isiyei asi tendiruziva ngechoti Maria hapana chinova chakaitika kwari kuti wakabvuma icharova nenyu akati nembasa ndakatora ndikaisa muchikwere ndikaona dhata zvese wakabvuma imunovhamba imimi pemuri kuirasa murudo mugarise ndari rekuti iwo chinyiwo hakuna unozvidaba izvo kutoti dede ngatironge kuti nyaya dzemwakaita dziya musati dzekuuraya munhu ba muruzwa here baba munondoti dede nguva yatasvika ngatibatane semhuri tigadzirise zviro zvakakanga vakaona kuti zvemwakakanganisa ba zvakakanganisika mukudini mukuitwa ngatibatsirane dede zvakaitika tese tiruzvidiri
nyanya kuda kutanga waita tumatare mwabude mune rimwe dare. Inini kana ndiri nika munoziva kuti makamboenda kujeri munhu unonga akarohwa 2 years dziri kupika dziri kujeri wodzisvikira koti sekuru wagwai wozvadzoti ndiri kuzi ndakarepa wena uri kuramba iwe wakapfeke fanda uri kutopika kujeri hakuendeswi munhu uri kuramba ndirunyemba uchiramba wendi ujeri ukaona munhu wese uri ujeri wakabvuma ukaramba inondozifedhari mani federal detain unogona kuita 18 years until pazobuda inonzi overwhelming evidence pasina kuna hatone ma4 years achiramba afana yakube mbudzi dze7 million aidodzana yekundike mbudzi ayanani mfana chimono ana mpufu akabvuma amwe akazodoti changamire tiregererewo takamire nherera asi ndina akadzi atatu nahana 15 ndodiniwo yoweyo asi akabvuma iyozvi ukaenda akujeri ukati chinji kazondiruzi ndakamire mbudzi ndounoza akabvuma akahya mbudzi dze7 million akomana aya. Saka isusu hatimanikidzanwi munhu unotaura ega nyaya yake ana mutakura madani nyaya yenyu kuti muifambirai kana kuti muidini henyu topedzai kurourai. Ndanga ndiri kuda kuedze kutsanangura ipapo pemakati paya fambai muende pamunofamba fuchwa takasimba panapa tikafamba kuti makafamba mega andina makakasi makakasi ndiwo unopa ripoti. Aiwa, pane zvakatoitika zvangu hatisati tapedzera ivo akomana aya ane kemuri kutaura changambire kekuti ane kusaizana kwekuti iwewe uri mukuru ndiri mudoko zvakadai asi nini pfungwa dzangu dzakura ndiwo mafambiro nyaya inonga yamudare inobuda nedare rinopurisa inoripotwa ngemupurisa ngoti tikati umwe naumwe ape ripoti munodinyepera saka takamupei mupurisa iwewe izwa tore zvese zvakaitika kwaari utaure iwewe changamire nyaya yacho haisati yapera kufambai tozomoya yafa kuti profiti hwayo rozoyana yapera takati angani atatu endai right imweni next ngatiite